Muswa 20 May. Ndakanokuwa tsoka. Ndinonzi Musia Chimuti. Pamusoro vedare ndinonzi Koni Hoyo ndakwirawo dare yangu ndakanokuwa tsoka. Muswa 20 ari makuseni kuma10 kumapasti 10 ndaibva kumba kwangu ndichienda kumba kwasisi vangu. Ndiri seapo pabuilding iri apapo iyo ndakaona amai ava vakamira vakandiona vaiwacha vachichera mvura vachiwacha. Ndobva vandiona ndobva vaya vandizomira pakati perodhi yandaidarika nayo. Ndobva ndakafamba ndobva ndadarikana navo handina kutaura navo. Ndangoti famba panapa nepadhoo apo ndobva ndacheuka. Ndobva ndaona mai ava vachinokora pandandakatsika. Ndobva ndati nhai mother. Ndobva vatanga kupopota zvikanzi unonditi nhai mother chii unondiziva basi wakambodana nemurume wangu ndokunokura tsoka kuti iwe ndokuziva iwe unondiziva. Ndobva ndati aiwa ineniko sei muri kutanga kupopota zvandakushedzerai mazvizivi here. Zvikanzi ndozvawatondishedzera kundichedzera chi unondiziva kana uchitoda izvezvi zvidzoka panapa titoita fight dzoka izvezvi zvidhagara ndikatobata ndoda kutonamisa dhishi rangu riri kuvhinza. Ndikati ini zvefight handigoni ende zvokuti ndidzoka ipapa handisi kuda inini chandangokushedzera ndekuti ndikuzivisei kuti ndakuonai muchindinokura tsoka yangu. Ndobva ndaenda kumba kwasisi vangu kwandaenda. Ndobva ndasvika kumba ndaudza sisi vangu ndakati sisi ndanokurwa tsoka nemumwe mukadzi but mukadzi inini handizivi ndinoziva ngomuona handisi kuti vanonzi mai anokonoti anonzana. Zvikanzi handei maini ndobva taenda pavaiwacha tikaona vachiwacha vaine mumwe wavo vaisha navo. Ndobva ndasvika ndobva vabvunzwa nasisi vangu ndikana nasisi vangu nabamukuru vangu neshamwari yasisi vangu. Ndobva vasvika vakabvunzwa ndobva tavabvunzisa kuti koma nokurira tsoka. Zvikanzi handambonokura tsoka yake dhagara ndanokura iri ndachida kunama dhishi. Kati dhishi rinonamwa here nedhaga rakaita sei ipapa pandandikatsika pachipapa pasina dhaga rekuti rinonama dhishi. Ndobva tabheura mvura yavaiwachisa tichida kuona pakatsemuka pacho padhishi ndobva tashaya. Sisi vangu nemukadzi wavo vanga vaina aya ndobva vatanga kutorovana ipapo. Ndobva tatozobatwa ndobva taenda kumba mangwana. Sisi vangu inini nemukadzi wavo vaiwacha navo ava vakabva vakatanga kurovana ipapo. Sisi vangu nemukadzi ave neava vavaiwacha navo ndo vakarovana. Pakasvika sisi vangu mukadzi aiwacha namai ava ndakambodana nemurume wake. Saka sisi vangu pavakasvika vachiti imimi mai mimi ndimatuma munhu kuti anokwira munin'ina wangu tsoka nekuti uyu nemunin'ina wangu havazivani imimi nemunin'ina wangu ndimunozivana. Ndobva vatotanga kunetsa nepo mubva vatorovana. Mangwana acho musi wa21 tikabva tauzotuwa nepolisi. Mai vaiva vanoti ripotera kupolisi vachiti ndakarohwa. Ndobva taenda kupolisi. Polisi ndobva tanzi munodzoka musi wemandi ndobva tadzokera. Zvikanzi munodzoka musi wechipiri ndobva tadzokera. Ndobva tanobhadhira sisi vangu namai vamva vanobhadhira mafaini. Saka inini ndoda kuzivawo kuti ava mai ava vakanokurira tsoka yangu. Anza manai. Mati? Anza manai. Awane ya. Zvakutaura ndinopokana nazvo nokuti mai ava handivazive. Mukadzi wandinogarisana naye ndinongogarisana naye asi handizivi kuti nyaya yacho iri papi. Pavakapfuura amai avo vachienda kwavaienda ndii mavangamira parodhi. Chakaitika aiwa ndasina kumira parodhi. Ndakangosvika pawasheni musikana uyu akadarika achitaura pafoni handimuzivi. Abva atofamba 10 meters. Dhishi rangu ini mazuva ese pandinenge ndichiwacha ndinotisa dhaga. Paakatsika panga pasina namadhaga ndakatoenda pane mahuswa atofamba 10 meters ndondatora dhaga ndobva ndakuda kutoenda bandishedzera zveshuwa sematauro aita. Ndakati dzoka uone kuti dhaga ndakurisa pai ndinokuziva here ndinokunokurei tsoka. Zvikanzi itai chiro zvamunenge maita ubva aenda pasina 5 minutes. Tanga tisati tatanga kuwacha ndaitoisa mvura ichitojocha mudhishi
makatanga kusambura ndomanda makaisambura kuti tishangu kunodona kutanga kuna mamani mvura yako ayo zvinoitika nekuti inini ndanatoti ndishiri pandakaisirwa mvura nemwana akandicherera mvura next door ayo ndakangokutura amai vanga ndinawo ngagara mudhishi ndakavati ini dhishi rangu tisei inobvinza ngandifambe nditore madhaka akatota apo pagezerwa mota ndise madhaka nguva dzandakafamba ini nichienda panzvimbo ipapo avo ndopakandishedzera ndasati ndaisa mvura asi mukutenda here kuti makanokora dhaka dhaka ndira kunokora maenda kuna maneja aiwa tipeonzero bereko tipeonzero wangu atonditereresa ichaizvai ndati muri kutenda here kuti makanokora dhaka hongu ndakanokora dhaka aya ndasina kunyasonzwisisa ndakanokora dhaka panotsvedza pasiri mai ava vatodarika 5 minutes ndasandaisa amai akuzai mubvunzo wewendi mukatitengeneza mvura ikati mutangamaisa mvura dhishi ramunoziva kuti rinodori mwana weshamwari yangu akaisa mvura andizomataura asi ize mwana weshamwari wangu asi akaisa mvura idishi aisa msati manamai akakutumai kunokura tsoka ndiani taura chokwadi handinambotumwa kutora tsoka yemunhu inini pose pandinoonda nowacha ndinotanga ndaisa dhaka ndoisa mvura ndotanga kuwacha handitomuziva kana kuti vanodanana ndakatanga kuzvionepa pakazoiva vanhu vachirowanana nemukadzi watogara naye ndopa ndakaziva kuti vanhu vane magrudges uyu musikana uyu handimuzive inini handizive saka kuti ndisati kamubvunza kuti ndokunokorei tsoka inini ndisina mhaka newe nyaya ndakazoiona vanhu vakurowana ipapo mukadzi wamunga kuti wacha naye siso uyu wakazogova naye munogara pamwe chete mukadzi wakarowana namai nasiso avo tinogarisana pamwe chete tinogarisana pamwe chete seke uyu amumuzive ino handimuziva kumaproblems avo amai nazive handitombomaziva ndakatotangira kumaziva uko nokuti ndinoswera kubasa saicoincidence yakangoitika yakatongoitikawo ndakatomubvunza ndakati dzoka uone kuti dhaka ndinoisa pai pawakasvika dhishangwana uri kutura vakasvika vakati sikawo tsoka yako apa titore ndakati aiwa ndambotora tsoka yenyu ndinotsikire tsoka yacho namda kuti mutore inini dhishi rangu rakaita sei rakatsemuka ubva wangotanga bva wati iwe hauna mhosva saka amai ava ndowakutuma kwatanga ambuya munoziva tinogona kufunga fane kufungwa kwamunei saka ndakubvunzai kuti mukadzi uyu akazorwa nasiso uyu munogara naye pamwe chete mukadii kana iye akakuudza one iyo munhu ari kupfuura ko ndiye anozodanana nezvakati zvakati ndinokurerewo tsoka tinogona kuzifunga futi kuti ndo zvakaitii orit ndanzwa inini mataura kuti izvo vasisi vacho ndikanzwa vakutaura kuti iyoyo kuti watumwa ndizvo mataura ipapo kuti fungiwo kuti wataonawo ndokuti wakanga watumwa noupi uyoyo vakabva vati vachingosvika pauri iwo wakatumwa noupi ndizvo hanziwe hauna mhosva mhosva neuyu yakutundu kuno ndizvo ndomataura wakazviita asina anhu wapedza kudaro kwatanga kuti asi wakatanga kurwa ndaramba ndakamira azinokusiya uri chii iwe zokusiya uri chii pakadai zokusiya uri chii apindurei vari kunyaya iweya uyu ane mhosva asi tati azvakuse mhosva
muridzi chazvinga kumuridzi wayo makadiyana hama yava ndini kuhama yava ndini yaiwacha nahama yava ndini ava munovaziva chitende zviya aiza ane mukadzi vakazozviziva ndavafonera ndaitombotaura navo pafoni ndodzora murume wamutana naye murume wangu kana mamusingazivi kuti ane mukadzi ane chii ane mukadzi zvikava zvamirazvo aiwa zvakuzoti zvakamira handizivi noti ndikazomboenda mumba kwavo vandituka pafoni ndadaita foni murume wangu zvanziitai zvamukufunga pandaenda bvatanonetsana ndofunga bvatabatana sisi wacho pandadzoka zviri zvegore rakapera ndichaziva kuti munani pandadzoka pandagara kumwe zvekuti waidanana kantonga achiri kudanana zvekudanana hangu ndaiziva toidanana zvotonga achiri kudanana kantonga arambana izvo zvandizivi ndakudzoka pacoincidence asipoti amai acho aone nemhosva matsozvita coincidence asipoti amai acho aone ane mhosva amai akanonga ivhu musikana wayo achipfuura makanga mamona achipfuura here akapa ndotendera here kutsanangura aiwa akapfuura ari pafoni makatomona achipfuura amai avona nokura ivhu nokuti dhishi ravo raijucha vawaita coincidence kunonokura tsoka panove panyoro pokuti vavharire dhishi ravo wakanokura pai pasaidi reroad paimbowa chirodhara pane dhaga rakatota pane dhaga rakatota akadinwa naye pano apa zvapanoita pamatsime taiwachira kumhiri kusava kune uswa kukunetsa nenyaya yenyoka bvatadzoka pamba paita akuchiwachira musaidi mejiraoro but muri uku kumhiri kwerod uku kumhiri kwerod but uku ndokune jiraoro uku ndokune sango amai munowacha ndowacha atiti matora dhishi meta maisambadzei mudhishi makuda kunowacha isambadzei maisapa chinotanga kuna madhishi nokutanga kuisa mvura usitoona madhishi chinotanga chii zvakaitika chinotanga hacho kuna madhishi asi papa wasakabeura mvura mwana akabeura mvura iwari pakunokora aiwa inini ndakubvunza kuti chinotanga ngamunditaura chinotanga kunama kuziva amai avanotora sekuti ndakaisiwa mvura nayoisambori mwana wangu ndopanikazoona kuti dhishi ndozonama zvinoita here ipapa wavo vatadza kutsanangura atadzaka wabatsire sei inenge wabatsira kandiyaita ndikoko kuti dhaga havana kunokora murodhi vakanokora pasaidi perodhi ndoona musikana yakatoshedzwa ini ndakagara mudhishi mangu amadodare rino zvadi kuti iro harisi kugutsikana norubatsiro rwenyu munoti kudii kuti kana imi mazviono kuti vatadza kutsanangura dare rinobva razviono kuti vatadza kutsanangura haipapa ndisiyo hangu ndine mubvunzo umwe chete akaisa masamodzi aidiani vari kumashure avo vaapa here masamodzi varakuzoitei ndomubvunzo wangu nyaya ndeye vanhu vaira imi amai mauyi mavazoitei musi hamumo munyaya ndaperekedza kaumwe wangu anogara naye alright mazwanzi avo imimi mauye nokuti inawo yakadoko watsoka ndinozvo mavazita chakuru ndaperekedza mumino wangu nokuti akadoko watsoka koimi inoti anakuita samanisi saka nangoti rege ndiperekedze mumwe wangu sezvakaenda vaisei mombe nembudza tada kuwedza kutsvagurudza ndirozvo havasi kliyeka vari kliyeka handingakuti fambai nokuti makazowa tsoka yake sitaenda kuku naame pari kliyeri kwamuri dai ndiri ndandokurwadzi maiti chidana mina wenyu makachenera zvizvidependo toona tinokoro here ayo ndoyo zvazvinoita handingavapikisi nekuti shanje dzeni dzakabata ende ndinoda kutozvitenda kuti neshanje dzenyu izvozvo paine mutsoka idzi manje kuti kurove mombe nembudzi haisi mhosva yako sisi akakutuma akakubarira anofanwa kubatsira kubhadhira mombe nembudzi vaisireya vape 2 weeks tinopembedza muroinayo zvirama
Niebe. Usandandelera. Kuti wendo sandandelera. Azvita. Ine musenami. Makumbo ako ngari kubatsa. Tindi. Vaise $300. $50 mbudzi, $250 mombe. Ngatidiziste bora toti retaliation handiti wakuwadza unokuwadzapo handizoze ndozvikusobva kuti vawanda pative nenyaya hobhuzi vanozobaya namuaa izvozvo handizvide mani wana mukana wokuenda kumatanga zvichikwenzanisa ipapa dai pataronza hai vhurei rikazodzorera taitiusazozvita futi but manje difensi yamai avakaipa uyu mwana anokanganwa manje unoku kwakanaka stereki vakabudzurawo vakazodzurawo unochinja baba tinobva tazoona kuziva kuti aende kunyika amai mune mhosva unotaura kumba kuna baba unoudza kuti baba tachikwereti nokuti musuno wavakomana vangu ava vakasunga matai bleka kune vamwe vacho vamupfeka iredhiyo nevakupinda musango havazivi kuti ndizvababa vanobata zvezvimumba mani menyu Federation issue. So 13 next week. After 2 weeks more better. So 13. Mazita sungai. Let's kapa uruka. Na pesa mingi. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.